Kuti nzvimbo ive nzvimbo, vanhu takabatana. Saka ini ndiri striker teacher ka. Ndini striker teacher. Ha, takatochirwa, takadzidzisa pazvikoro apa. Ha, ngoti inini chakandidzibvisa pauticha inyaya yekukurumidzisa kuuya chikoro. Ini ndaikurumidza zvo, ndaigona kuuya chikoro kana mapast 5 ndinesvika pachikoro. Saka mai vanoti, "Ah, anenge ari mushonga, sei achikurumidza kuuya kuchikoro?" Saka ndobva ndaita striker teacher, kuti arikadza mbozvistrika zvechiteaching izvi because ndaikurumidzisa vana vangu. Ndaitoziva kuti haiwa, vaipasa, because ha, ndandisingadzidzisi zvezvo kuti kwai vana vanozoti kwai hei chichika. Ndaidzidzisa zvokudaro. Nguva. Kana ari doro chairo, ndaitomwira pachikoro ipapo ndichitodzidzisa. Vandaimwira ipapo mbanje dzangu. Muchidzidzisa uku muchimwa? Ha, ipapo ipapo. Sadaro kacho. Ndasina kana nguva iyeyo kuti kwai ndombonetsa nevana, kuti kwai vana vazorega kudzidza, vadii. Zvezvo kuti chero mwana akasanyora, ndandisina basa nazvo. Ndezvati anenge ane loss mubereki wacho. Ndokuita loss rei? Panenge pasi. Nditoziva kuti ndakatsvuna. Saka nhai striker teacher, ko kuno makazouya sei? Ah, wangu, unoziva here madhiri anoitika mulife aya? Anoona achi padheni pedu apa, handiti? Yandoti sister iye chibhebi changu. Ah. Chibhebi changu. Chibhebi chako anoti sister? Ah, sha, unoona zvakaitika mai nezvozvi, isi tiri kudanana ka. Bhebhi rabva dadaidzwa kuno graft. Taona kabhebhi katoita sei, chikanzi aiwa, ndaregedza ndinde ndongoshanda 2 months, then ndashanda 2 months, toona kutenga zvimapoto nezvimachira, chichi, toona kukavha kudai. So bhebhi rakutoya kuno, ndakuzoteera kuno, ndakuzoti bhebhi rakarohwa. Aizvi. Hai, ndosvika kuno kubhebhi rafa, kanzi aiwa, yochi kulazi ichi ndobata kutowana mari ipapo yedidi. Ini semunhu anodawo bhegi ukandivana kudi kwashapo, ndivana kukona nyaya ka. But bhebhi rangu, ngokuti babaitsana vachitongobuda, isuru sara vachiitawo madhiri. Ita madhiri. Saka papi pacho ka. Ko saka idzi hadzisi kuzviziva here? Asi kudziketa hatitodzizivi nyaya dzacho idzodzo. Ah, iwe, saka mari iri kutobuda here? Mari dzokuti, ah, dzobudisa mari maiwe, dzondikwata zingaiti apa. Dzodoni. Ndini kutotonga padheni popaizo, kutodaro ndiri kuvatonga. Ndinototi ukandidzidzisa dzidzisa, nditsika tsika kudai. So pandotodzokera kugoko, ndindatova nesteering, ndindatova nesteering. Mapurisa akati, "Tipe steering," ndobudisa steering yangu, ndovapa, "Tipe steering." Aiwa, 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 inonzi license. Eh? Inonzi license. Asi license inopiwa munhu ane steering ka. Ah, aiwa, inonzi license inopiwa munhu ane mota. O, ha, kunaziva here kuti license yacho inotopiwa? Wondotanga ndadzidza dzidza kutsika tsika nokudai, so ndobva ndazopiwa license iyo. Iyo wapinda mumadhiramu, kana wapasa ndopaunozopiwa. Ah, madhiramu ndinawo padheni zvini. Ndingonopinda madhiramu padheni, zvine basa rei? Hapangodi chero madhiramu, asi kune madhiramu akatogadzirirwa kuti kana munhu apasa mumadhiramu iwayo, ndopaanopiwa license. Ah, ndongoshandisa hangu zve. Ah, Iwe une mota, indi nemadhiramu papi pacho? Tobva tatoenda kuVID kwawataura kwekwe, ndonopiwa chi steering. Ndotobva kundatwa nesteering yangu. Ya, kana ukangogona chete munyati yako. Asi kana pressure, aiwo ndo munhu andatofarira manje, zvekutoti ipapo uchanzwisa zvinhu zvakawanda, zvekutoti ha, poziyozotarisa kuti mutauni tiri kupinda tese, uchimbondiratidza makona kuti apa ndo panotengeswa ice cream, apa ndo panoitwa sisi. Aiwa. Hapana kana nyaya. Hapana kana nyaya. Aiwa. Anoziva ndiri wako, handiambokupinza mamwe malevhu kuti unopedzisira kuti kukanga. Aiwa, aiyeka. Chirungu here? Plus apa ndine mukwasha, mukwasha achindimorera kamari mari ka. Ora iya. Ah, but mujuru wako affectiwa, handi? Muriwo wacho wasimbodiridzwa zvakanaka wani. Vakomana vanenge kuita nyaya ndo. Vakomana. But vambo- Vakomana ita sei? Kwai mamugona kudiridza? Ini? Eh. Aiwa, ah, munhu ane Ah. munhu mukuru here nhai? Tisvika, tisvika baba. Svikai zvenyu, mukomana. Akomana. Ai ai ai. Naro naro basa iri. Ah, naro. Handitika. Eh. Aiwa. Toboikana hangu nezvisora zvekutomwa mvura izvi. Handitika. Aiwa, ndizvozvo. Masura sima. Masura zvedu. Kwakadi kumba? Ah, kumba kwefariwa. Eh. Ya, aripo here mukomana? Adiko bamnini? Wabuda. Ah, vabuda vaja here? Asi kwakanaka. Ya, ndada kuti ndiwa kana abuda vaja wangu ndione kuti ndoita sei, kana vasina ndiwamirire. Ah, asi makatenga chikafu pano? Aiwa, inyaya yemaduties. Maduties kudii kwemaduties? Maduties anotenga chikafu? Ndeyekuti nhasi iye ndaja kuno kunhasi, iye mangwana njawo kwedu. Asi mashure amondiitira ye. Ah, nyaya ndomarume. Aiwa, yevakomana. Yevakomana. Zveyatenda kumusha. Ah, imi makuzondikonewa panapa mazviwa. Wakabva moja mangwana uku uku, ah, zvishago. Makuzondikonewa nemiwa vamuzambia, mazviwa, makuzondikonewa ivi. He, chawo hembe va hembe kudi. Utano ugu. Nemiwo motozochishayiwa chikafu ichocho. Makuzondikonewa. Tata. Ndikuzataura mai Glory. Ngatofamba vaende buda muende. Chekudai ameno handisi kumushando yataingoita. Ndingarongwa nemukomana. Oh, iye anga kuti akanga akakuti anotenga chikafu pano. Meno blazi rake anzi vanoshanda here saka. Oh, blazi rake ndiye. Soziya manje. Makuzondikonewa. Motoudzana kuti makuzondikonewa. Pano anoshaya anotadza kupagara pana. Hamutongoteererawo mushamukadzi. Ini hangu. Kana makutodaro makutaura kwete kutotudza zvisina basa he kudii. Itai muchifamba kai. Kozi hamuna nyaya pano. Saka adzoka nguva mukomana. Iwe buda uende. Ah. Saka uri ndasato. Aiwa tionana sha. Tongomudza kana akauya. Kumuudza kuti sei handikuona vanhu pano iwe ndikuona pano usadzoke pano. Musati mai mwana nemiyo ndipakaita chimunin'ina chenyu chiuye panapa. Dai chisipo panapa dai pasina mashure ese andiri kuona mani. Ndinongoisa vana pasi. Ndatishaya pekupinda ka unozotsamwa. Pekusaka zvine basa rei? Zvine basa. Kana kuti muchida kuti pano pagarike hunge munin'ina wenyu abva pano. Ndokutoti pano pagarike pasina izvozvo hanadi. Apa chamborema. Toi vanobuda sei mani? Ameno. Obvunza ndini ndakambomuisa. Saka todi tonochera mvura yeku tipese ku. Kuchera endai mochera mvura mupedzise. Ndoita basa rekudiridza gadheni re. Nemochera mvura mupedzise. Kutsano waendepi? Ime nemochera asana ndovamuda kuti vadiridze muno. Tongobatsirana. Hanzvadzi yangu ita basa rekudiridza gadheni imi nechimunin'ina chenyu chiripo. Makuti konewa pano pamba. Budai mene mochera mvura memudiridze. Hanzvadzi yangu chaiyo kudya pano kwete zvenyu zvamotaura anambovinga kuzo. Pasina basa izvo. Baba apa wataura. Apa rega tiite zvekuti tidire. But pakudira hataifanira zvekuti chitaona ladies. Ona ladies ne ndichiona kuti muri kudira zvakanaka. Chifana kudzura-dzura apa ndinochera kwacho. Muri kuti kudi? Munochera kwacho. Ndidzure futi. Ndokuti kuti mvura endai mochera noti kunochera kwacho kana makutotora kuti kunochera kwacho ka tora damusowa zvandiri kutaura. Kudzura mukuona zvakamira handisi kuita basa rekudzura iri. Ndisi musikana webasa pano iri. Unozondikonewa pano pamani. Kurumbidzai dakutonodya. Mama tobika. Bamini. Aguru. Mari pane mari yechigaro handiti mobva masvuurisa. Monotengerawo 2 kg yeshuga ne 3 kg yebeef. Mukurumbidze ndozvatoda tobika izvezvi pano. Zvakanaka. Kuti handipese kugeza kufesi kwangu. Mukurumbidze. Hatika. Sekatoro kangu aka. Famba ndakarongeka. Ndakatoro kangu. Ko mari yangu iri apa. Maguru. Gulezi. Manini. Ko mari yangu iri. Mandipa mari kai? Ndakupai. Ko pekurozoti pasina mari yangu. Tengera 3 kg yangu yebeef musakangani. Nimi ko mari. Ko mari yacho ya. Asi yatorwa kuti. Baba munini. Munomba mune makonzo here muno? Ma? Matireva mini ko zvimaga zvisina kudyiwa mungurevei. Muno mune makonzo here? Hanti hazvimaga zvisina kudyiwa here. Chibaya chiripo but mari iri kurodzo ndoyanhika. Aiwa kurumbidzai bamini. Hey. Vana vakavhura shopu. Naiwe mwana isi. Anzi hamusi kutengesa nhasi ke? Munongosvika nenoizi kandicha. Noise yani? Ndakatorara ini. Pakutengesa. Ndikuda mudzanga panapa. Damudzanga nechikoko chemechisa. Nestiki yemechisa. Stiki yemechisa? Nemudzanga. Chinotengeswa chakadai so. Chinotengeswa chakadai hachi- Saka uri kuti ndikatenga mudzanga ndichabhara muzino rangu manje kuti ndilaita ndika Mukatenga mudzanga motenga chakadai so molaita. Ndolaita chi? Mechisa zvo. Iwe akuudza ndoda kulaitira pano ndiani? Chitengai ka chakazara kudai munolaitira nyumba kwenyu. Aiwa, ndina kuuya nemari yenhingi. Saka muda kukwereta? Iwe dzikisa volume pasi, tiri vanhu vakuru, takagwa hondo isu. Tatoona kupusa pusa. Ndakarambidzwa chikwereti namama. Kwereti naniko? Namama. Ah, Chimbomi tenga mani pamari yacho. Iwe nemurume here? Maazotenga nani maazondibvunza kuti Ah, ndine iwe wakasvika kopapi pacho pandichakuziya. Sinei handina. Achimbomirai undibata. Iyo ilaki kubatwa munhu akaita sei? Aiyo. Handitendegwi chechi kwandinonamata kutendegwi kuti tibatire. Ndinobatiwa gwiti. Saka ndikakuroora saura todanana tisingaroora tisingabatani? Mati mukandiroora kaizvozvo hatisati taroora naende handitofungi ndokudai. Saka Ayo ndokunyengerera zve. Zvese izvozvo handitombobvumi munhu waMwari. Plus ini kuchechi kwedu ndakanzi tofanira kudanana vemuchechi. Mamupindi kuchechi kai? Ndopinde Munenge muchitori ngoni unonga usingandioni chete. Imasvika muchibvunza fodya. Aiwa, ndikutotengera munhu ari kumba kwandotamba naye. Iyo ndori nebhiriyoni, ndori moneyless inini. Ndomunhu ane mari dzake. Kutaurisa kwenyu ndekwemunhu anodhakwa. Aiwa, munhu Hakuna munhu anokuda. Kutaurisa munhu ari kukuapproacha ka. I thank you to approach you to marriage man. Ndazo. Zvakaoma kana. Hapana chakaoma apa. Parse pamba. Ah, pamba parite zvo. Handiti. Hameno kwamabva. Apedu apa parite. Ndongokuona uchidarika darika nekamwana uchindainda kwaunenge uchindainda. Kuchikoro nekamwana kati ah kamusikana ndokatora chete. Ah, mwana wa bosi wangu ndoshanda panapa. Oh, unoshanda panapa. Shanda panapa saka apa vanenge vamboenda kubasa kwavo. Saka kamwana kai kane chinotora ndekako kekuchikoro. Oh. Vazhinji tetingori tu. Saka usatone mwana. Ah, kana handina. Ah, iyo. Saka vakomana vari kutokunonokera ke. Ah, kuti kudaro here? Eh, kaindorwa faster faster vaizvidzo nyaya dzevana vana idzi. Aiwa, hati. Ah, iwe. Haisi vatisi madhara acho Ah, ka. akakudza kuti munopa mwana ndiani? Eh? Akakudza kuti munopa mwana ndiani? Aish. Test me. Eh. Eh, eh, kwautotarisa ikoko, bo. Eh, kwautotarisa ikoko masuku ako kwautotarisa ikoko utori covered. Kose zvisiri kuoneka. Kose zvisiri kuoneka. Give me time. Ndakadzidziswa kumba kwedu kuti munhu anopa mwana unotonyatsokuona kuti munhu anopa mwana. Iwe. Ukauya ukandinyengerera chaizvo kana Apa muri kungoita muchitora Aiwa, muchitiwanzira iwe, nyaya musiri kubhadhara. Mira. Nyaya mambobhadhara mira, rekutanga ramatora. Mira. I thought kuti iwewe utori munhu. Muchanditukisa namama. Chitora. Izvozvo Zvitora rekutengerwa nemukomana, hazvidi kupusa. Anaye kumana. Enda wakapusa pusa. Maita basa. Ndakakupa mwana, ndakakupa mwana. Iwe wakanditi tenge torera mwana wangu. Ndakakupai mwana Tese ikatongoita she. nedhendi. Aiwa, iyi Ah, saka approach. woi dhendi renyu kana muda kuzonipa mwana padhendi. Aiwa, aiwa. Mwana uchangomupuwa chete. Chero. Hamuzonipi mwana nekuda ndadya dhendi renyu. Aiwa, hai mwana ndokupa neapproach ka. Approach ndiyo inoitisa kuti mwana avepo ka. Chine. Noere. Mazuva ano zvaipa izvi, unodaro ukadanana nehanzvadzi yako ukafambidzana in time. Zvinoera chi? Nera dhu. Oh, hai ndoera simboti. Ndizoona simboti, ndizoona simboti. Eh, simboti ka, simplazi. Aiko handine munyama nana simboti. Ana simboti mune aa mada kudii neni nhaimi? Kukuchengeta. Aiwa muchengeti. Ah, simplazi. Vana simplazi. Hamuchengeti. Hausi kuketa simplazi ke. Hamusi wekutanga. Eh. Ndozvamunongotaura izvozvizvo. Eh. Kugona kutaura chete. Vamwe vacho Munogona. vamwe vacho vane problem usagona kunyatsotaura chaivo. Vataura nekuita ndotaura neipapo ipapo. Ipapo ipapo ga ga ga. Handitoti izvizvo kuti izvo dai pakusoro. Akadzoka here kamwana wechikoro. Uone kuti simboti. Ndoda tonomutora manje manje. Eh. Nguva dzake dzakuita. Amuri ngonzo ngwe. Mangwana unogona kuuya ka approach ka muzoswerawo panapa. Ndakabvisa magirasi. Mogarira Hayi. Pazasi pa padhuze. Area. Dhuze. Saka Changosvikawo mai manje mutauni handina kana wiki. Nemba yangu ndine mukwasha wangu ane imba yake. Saka mimi simboti ndozviona sekuti muri serious neni. Ndawa nekunyeberwa. Aiwa handitori. Ndakumusha kwandandiri uku. Mendo. Ndaingonyebera. Ndogona kupa magirazi kana tai. Sure. Apa ndadhinde ndatokupa kapa. Wandola dhinde apa. Rinozivei dhendi irori rekuti ratopera muto? Utonzwa kunaka kwangu ka. Utonzwa saka uri handisi kunaka. Saka uri handisi kunaka ma. Aiwa dhendi ndori kunaka. Ah utonzwa ndini kadhende racho kwawatora wega. Wazviona? Ndambozvitaura paya kuti muchareva dhendi renyu kana ndichinge ndarida. Unzwa test yangu apa. Saka inini semufesi wako apa pacho varungu ava vanoda kutongodligwa mari. Chitorai henyu asi musazonyanya kutoresa zvokuti ndorova ndodzingwa basa. Ayo, handicho vanoda chikoko chete. Ndingodzoka nechikoko. Oh. Misa ndakutora wakazara. Saka bye Simboti. Tozoona. Watorevei? Matuve? Usazondikava kanguva yacho ka. Ha kana. Techingoona nekudzoka kwenyu. Makamwe kutora mabhisikitsi. Mabhisikitsi akaverengwa here? Akaverengwa here Asi mabhisikitsi? ndo zvamunosiita kana murungu aripo, muratidza kuti munosiuya uya panapa. Hayi, vakwani ku. Dragoni rine munhu here? Rakutopisa unozongoisa ripa riri mufiriji. Indangotorawo. Zvakwana, chiendai muzonditoresa nestock. Hapana madora ndodla kaini. Oh, eh, zvakwana. Zvakwana, chiendai. Maindobika nei madomasi hakuna. Ayo, aripo pamwe pamberi apo chimbo. Pamberi pani? Ini ndato Pane umwe musika uri pamberi apo. Ah, ina ndinopa manje vasikana vese ndingavapedza. Ndingoti hayi va. Chioi, munobika se mogara na Matepa nemadora zvosangana. Tinowa matepa. Maona kutopedza kamusika wacho Ndiwe wese. wadiwa na Simboti man. Fapiko. Isu sisi wana simplers. Saka kune mafuta. Mafuta amafuta ariko chingwa totora dovi zvangu rosera muporiji. Aika. Chiendai zvakwana. Kuti bai. Oh, eh, bye bye. Saka mangwana toyaswera kunowanika. Oh. Tenda. Mufambe zvakanaka. Isara uchirongedza musika murungu asazoona kuti pashota. Ewo. Eh eh. Ewo. Musazoramba mimba sana Simboti, ndokuziva. Asa wana Simboti wekwenyu vanoramba mimba. Pana sisi vangu vakarambirwa mimba. Nini manje yangu ndeitoda ipapo ipapo mimba iyoyo. Ngaichisare zvakanaka. Ewo, bye bye. All right, sweetie. Saka mazoka rini? Mangwana kuseni panguva dzeporiji. Ah, vasimboti vanotaurisa zvero ndakambosangana nevamwe hangu. Ah, Simboti. Eh. Shamari, shamari, hautsiki tsiki. Ga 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 inte. Temera pazasi. Iwe, ya. Mukwasha. Usandoti ndatori shamwari yako zvino. Tema yese mi. Tema yese. Ko kana ndakurwadziwa nekugara ndoita sei? Unorwadziwa. Wangoona kurwadziwa nokugara chete unorwadziwa futi. Ona unochema ini. Chama ah ah iwe. Ah. Kumdara shongo. Ah, kuri sei? Kuri sei? Kumunhu komdara. Munhu wani? Aiwa, mdara kumdara kuwa mune Aiwa, waya nemunhu here? Aiwa, mukwasha bari mufana murigerera. Aiwa, ngaziregerere. Aiwa, simuka blaz. Kuri sei? Zvinhu tiya tiya. Aiwa, tiya tiya. Ndikupodla mari yangu iyo pavanenge vachirembedza sisi vangu ndombotaura here? Aiwa. Iwe unodi kunovati pavanenge vachirembedza sisi vangu wonosvika kuti zidhara riya ngarirege kurembedza sisi vangu. Aiwa, zviwanikwa saka imicheri. Hazviwanikwi pana sisi vangu koinini pano vakambondiona here ndichivati musavarembedza. Aiwa, tiya chisimuka chamwana. Chingova ndinotsaka neshomwari. Aiwa, aiwa, aiwa. Teka mvura. Piwa demu. Piwa demu. Temai matende ese ari papa. Ah iwe. Uya mhorosesa wira wangu. Bvisa heti mhani. Bvisa heti unoenda kunge benzi benzi panapo. Aiwa, kumba kumba. Ah, unobvunza kumba kwani? Kumba kwani? Unobvunza kumba kwani? Une une papo papo. Ira. Betserana betserana fasta fasta. Hauna Ndikumaneja apa. More, more. Angave kuchibva kuma. Watomwa uvete. Kumabhatiri kwawaitengesa mabhatiri uchitengesa tengesa uchipomba mabhasikoro kuya ndokwakabva zvigwere zvimatendero zvakasangana. Usandidaro. Yaibva wabva mupunga. Aiwa, zvaita. Matendo yasara. Ndichipedzisa wawatomwa. Nemeguru. Unoona? Kuimba makati Usati waverengwa patiya. handisutora zvetini dza. Taurai, ndinonotorera nzvadzi yangu chi. Makati wana muna mari yekuti munditengere mapiritsi asi mapa tsano 15 dollars Eh, yotenga. ndandingoroneka 5 dollars yekuti ndivatengere tuma tuma Mapiritsi andinoita 50 cents zvayo Ndandine mapiritsi. 5 dollars yakaringana natsano. Ndiye ndatopuwa. Dena nde 50 cents ndaikupai. Mabhatiri kuya kwamakanyanya kutendera tendera kuya dzokera ikoko mapamhane chipatara. Asi ndichisando Zvekuti kumabhatiri kwamainyanya kupomba pomba nepombe yenyu muchipomba kuya ndokugwarisai. Dzokera ikoko munoitwa retouchment. Saka madii kundidzisira kana dombo ndambofukira pamwe ndoita zviri nani. Une mukadzi pano? Une mukadzi? Ndina maiguru. Saka ndofa hangu makatarisa. Aiwa, kufa ifa izvi. Apa mumemuchifirei? Memuchifira isu here? Mofira mukoma wako ndiane rudzi nemi. Kwete ini. Sisi vangu manje kuti vandione ndichita zvembenembe izvi. Havatodi. Vanokumbaranzura mbaranzura izvi ndiyanzvadzi yangu nemukwasha andikugara naye apa. Yeah. Havatozvidi zina nebasa rese. Yeah, zvanayo. Ndo zvakaita nezuro paipa ndaiona kuti ndikachinda ku ndikanzi havata ndisipo hazvizobudi. Naye wachimbundudza. Udana sisi wako kana kuti udana nini? I thought kuti iwewo ndiwandodana naye kai. But wawandiwo Saka mwakazvironda saka sei uchitanga waisa sisi wako mukati usati watanga wandoti nyaya yangu iri papi? Ndofanira kutanga ndaisa sisi wangu mberi kwete kuvaisa shure. Ini ndiri kutaura nyaya yekuti unofanira kumbouyawo kumba. Murungu wangu izvezvi ndanguri ndakuudza awanikwe pamba pake misi nenguva. Izvezvi tonde towanawo mukana wekuti ndibude tinoonanawo but iwe haudi. Ini manje ndozofunga kuti pamwe unoda sisi wako kudarika inini saka ndoita sei? Sauri kuti ndiye kumba kwenyu wondibikira. Ndombokubikirawo ukatomboratidzanawo ukazvishandwa naye. Ndikubasa kwangu zviko. Kubasa kwako usingadi kuuya kuzozviratidza kuti ndo basa rako. Ndozviziva sei ndo basa rako? Kahwani kako kawakango. Basa tobata. Basa. Iwe unoziva chii? Iwe I have time ndichingokuona. Iwe unonyatsoziva kuti mwana anofanira kusimbiswa nababa wake. Asi iwe unenge uchingondiregerera sezvo unenge uda kundiite sei? Hautodi kuuya kumba ndozviziva. Ai kumareni kwako ndo Asi une umwe mukadzi. Handina kuenda kuenda sisi wangu Saka natano. sei uchiramba kuuya kuzondionawo kumba? Ngatingoenda izvi, Sei ngatingoenda izvi izvi. Semunhu andakasanganawo naye, handi izvi izvi. Dzura tipire mani, bless bless kuita sei? Ari kuseka masitsanira. Ai, ndati vasitsanira kuseka. Kwemi muri kubvepi? Saka no. Ndotadza kuisira hanzvadzi yangu mvura. Kana kumuvigira hanzvadzi yangu hembe. Inoisirwa nehanzvadzi here kuti inoisirwa nemukadzi wayo kana kuti chii chinoitika kuti Wakuda kungwarisa pano. Oh, vanhu imimi. Vanhu isusu kuita sei? Alright. Papa kwa toda kuenda kunoita Ko zvakutoratidza kuti vanenge vasina kusimira wani. Vasina kusimira chiko? Mbatya zve. Ah? Wada alright, blazi vari kudzoka. Vari kudzoka. Blazi vari kudzoka. Vari kudzoka.